Vana veZimbabwe mamuka sei? Izuva rakanaka, zuva rechipiri, zuva rakaropafadzwa zvakanyanya nenyaya yekuti harina kana hondo dzatati tanzwa makuseni anaya. Ndinofara kana ndichinzwa kuti vanhu vari sefi kumativi mana kwavari ikoko kwavagere, nekuti zvemazuva ano hazvichisina chokwadi. Zvinotonzi adenha mangwiro otochama. Watakadenha ndimangwiro, kutanga kwatakaita revolution iyi takatodenha mangwiro. Zvigananda hazvisi kuzorora, kuri kusenzwa kune basa uko, havasi kurara vanhu vaya vaya vachitsvaga nzira dzekuti vakwanise kutiitira zvimwe zvinhu. Pane zvakawanda zvichaitika vanhu veZimbabwe. Ndinoda kuti ndigare ndakakupai kuchenjera kwakawandisa. Tine zvakawandisa zvichauya kuzoedza vanhu, zvekuti vanhu vakawanikwa vasiri panzvimbo imwe chete vachatadza kudi kuudzana nekuonesana kuti hokoyo muvengi akubva nesaidhi iri. Saka vamwe vanhu vanogona kuedzwa sepovho. Povho kana ikaedzwa, pane nyaya dziri kutaurika dziri kutonzi povho iri kutotsvagirwa nzira yekuti imbotyisidzirwa mune zvezva zvakaitika kumaundi Darwen zvezvezvi. Saka vari kutsvaga nzira dzekuda kutombotyisidzira povho. Ndati nduye ndizokuudzai vana veZimbabwe. Saka imimi stay focused, rambai muri murevolution. Ndinokumbira vana veZimbabwe kuti mudefendani, protectanai. Anenge anzwa information yaanenge anzwa, usamirire kuiprove, usamirire maproofs kana kuti manhingirikini ekuti uzvione kuti ichokwadi here kana kuti hachisi chokwadi. Gara wangoitaura nekunyepwa kwayo ikoko. Handiri kutokumbirisa, nekuti pari kunzi pari kutsvagwa nzira dzakasiyana siyana dzekuda kumbovhiringidza povho. Takadzinzwa nyaya dzacho. Ndosaka ndaikuudzai inini musi weSaturday Sunday ndichitaura kuti ndakambobuda ndiri mumasango. Tinenge tichimbodzifambira, tine mafambiro atinodziita isusu vamwe, muchitiona takadai so. Saka kana tichinge takuya tinenge tichiuya kutaura zviri paground. Hokoi vana veZimbabwe, chenjerai. Pane nzira dzinoda kutsvagwa dzekuti imimi munzi matadzira mutemo. Saka pane zvakawandisa zviri kutoplotwa izvizvi. Kana vachinge vaona kuti nyaya yavo yabudirira, pane zvavaroda kuti vaite kuitira kuti vambokwanisa kumbopinda muvanhu vachishungurudza kurova. Ende varoda kuti zviite sekunge revolution iyi haichisiri safe. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe? Mobva matanga futi kutya nezverevolution, mobva mati kumaopposition parties tairohwa, kumaruling parties taishungurudzana tichiita sei. Izvozvizvi taita revolution, taakutanga futi kurohwa tichipondwa. Saka stay safe vana veZimbabwe. Imimi focusai nerevolution. Ndo nyaya yandoda kuti ndimbotaura panguva dzinedzi, nekuti takatodzinzwa nyaya dzacho. They are coming. Vari kuuya nedzimwe nzira dzekuda kuti vadenhane nemi vanhu. Saka vachatsvaga kuti vaite zvinhu zvinoita kuti vanhu vaite something chinoita kuti vakwanise kumbotyisidzira vanhu. Saka imimi vanhu marevolutionaries, ndiri kukumbira mese, munhu wese anonzwa meseji iyi ngaagare akagadzirira, nekuti isusu chinangwa chedu cherevolution, ivo vari kufungidzira kuti pamwe otherwise murevolution munomumu isusu tiri kutofurira vanhu kutoti chivai violent. Saka ndo zvavari kutarisira kuti vakwanise kutiprovoka. Kulendi ndinoda kuti meseji iyo iende kune vanhu. Vana veZimbabwe muri kuda kuprovokwa imi nezvigananda izvo. Vari kutraya nzira dzekuda kuti vauye vambotyisidzira vanhu. Saka pachaita kuabhuswa kwevanhu, vanhu vachaitwa zvinhu zvakaipa stereki, vachitumirwa vanhu vanenge vachinzi ndewe mutemo kana kuti zvakadii, zvine kusungwa, kupondwa kwevanhu nekurwisaniswa kwevanhu, zvinogona kana kutokonzeresa kana kumwe kutourayiwa kwevanhu. Iri nzira yekuda kutyisidzira vanhu murevolution. Saka ndiri kutokumbirisa, ndo nyaya ndoda kuti nditaure izvozvi. Ndini wenyu Geza Junior. Chinhu chandinoita chete kana ndichiva ndichitaura panapa, ndinenge ndichida kuti vanhu vasakanganwe kuti chatiri kuita izvozvi sepovho
takapiwa basa rekuita isusu nemawo veterans edu, ana baba vedu, wana baba ageza nemawo veterans ese, neese mawo veterans ari kubhulawayo vari kuziva basa ramuri kuita vana veZimbabwe. Vari kuziva kuti izvizvi tine jana rekungoita zverevolution chete, sejana ravakatipa. Saka vari kuona nezvese zvatiri kuita, nzira dzese vari kudziona dzese, ende vari kufara nazvo zvinhu zvatiri kuita sevana veZimbabwe, nekuti zviri kuvapa simba rekuti nayo varambe vachienderera mberi vachipevha nzira yekuti isusu tigone kufamba tichiita kananga kudestination yedu yatiri kuda kuti tisvike. Saka nhau iripo ndeyekuti mukandinzwa papa ndichita kunge ndiri kupopota, ndichita kunge ndiri kubuda off, ndinenge ndisingabude off. Pane zvandinenge ndichiziva, zvandinenge ndichiita, pane zvandinenge ndichida kuti ndidzore vanhu, nekuti chandisingade ndechekuti nyaya dzisinei nerevolution dzigone kuiswa mune vanhu. Vanhu vakapiwa zvakawanda zvekuita vari murevolution umu vanopedzisira vapera kana kuti valuza focus yavo nerevolution. Muvenga akauya vanozotadza kudzivirirana, vanozotadza kubatsirana kugadzirisa problem nekuti vanenge vasinganzwanane nekuwirirana. Handiti mapaona. Saka nyaya iripo pakati pemazuva anaya ndeyekuti ngatichengetedzei revolution yedu. Pari zvino vakuru, vatungamiriri vese watinoda, ana VP vese, ana Chamisa, vanoziva zvavari kutoita kwavari ikoko. Ijana ravo rekuti vaplay vari ikoko. Akanyarara siyana inai ngaanyarare, isusu ngatiendererei kumberi. Tiri kunzwa zvakasiyana siyana zviri kunzi VP. Dzimwe nguva garei unonzwa VP vazoenda kuState House vaenda kunokonfranta Mnangagwa. Saka hatigone kuti titaure kuti VP havana chavari kuita. Vane chavari kuita, vari kuedza zvavari kuedza, kubudirira kwazvo kana kusabudirira kwazvo. Isusu semasi, sepovo, tichaita kuti zvisvike zvibudirire. Saka tinoramba tichisapotana nemunhu wese anenge achirwisana nezviganande, nekuti chatinowadira isusu kurwisana kwavari kuita nezviganande. Handiti muri kupaona? Chamisa anofanirwa kuziva kuti ari safe here kana kuti haasi safe, kuti azoya achizotaura zvamunoda imimi, nekuti mamwe mazwi anourayisa. Ndava kutokutaurirai chokwadi, handivatuka handivarambe vanhu vaiva, da kumbokuudzai chokwadi, mazvinzwa. Asi kana vanhu vakuabvisa mazita avo, ndinomboita zvimwe zvinhu kana kutombotaura zvimwe zvinhu zvekutotika vanhu vatombosvikira pakutombopererwa kutadza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Asi handidi kunyeberai. Chamisa ndilidha akadiwa nevanhu. Chinhu chaanogona ndechekuti zvinhu zvikafamba nemutemo, nekuti munhu uya ndewemutemo. Remember that Chamisa uya akadzidza mutemo. Chinhu chaanongoziva muupenyu hwake mutemo. Haana zvimwe zvinhu zvaanoziva asi kunze kwemutemo. Ndosaka muchiona ari mupenyu zvaaripo papa. Handiti muri kupaona? Inyaya yemutemo, yekuziva pekutangira nepekugumira. Handiti mazvinzwa? Saka mukamuona akanyarara, saka mukamuona akaita sei, siyai aite zvaari kuita izvozvo. Kana akatumira mazwi ataura, musade kuaamplifya nenzira dzisidzo. Aiwa, hatidi. Musazoaamplifya nedzimwe nzira dzinodifokasa vanhu murevolution. Even VP vakaita zvavaita, haisi nyaya yekuti tinouya muno murevolution tobva tanyanya kupenga nayo stereki. Aiwa, nekuti isusu remember that hatichadi vatungamiriri vaya vanonzwa nevanhu sezvakaitwa Mnangagwa akanzi pfee nevanhu. Handiti mazvinzwa? Hatidi mutungamiriri anonamatwa isusu. Chero vanhu muchirwira imimi kuti Chamisa ngaazopinda pachigaro, hatisi kuzviramba. Chatinoda inyika yakanaka yekuti tigare zvakanaka. Asi chatisingade isusu ndechekuti vatungamiriri vedu isusu vaite sekunge vanhu vanenge vanoita zvekupushwa kuti vaende pavanofanirwa kuti vaende. Ivo vanoziva basa ravo. Handiti mapaona manje? Vanoziva chinangwa chavo. Vanhu vaiva ndo zvinhu zvavakatomirira, ndo zvavakatozvarirwawo. Kana nyange vakave VP vanoziva basa ravo, vanoziva chinangwa chavo, vanoziva zvavakagarira muparliamendi imomo, vanozviziva. Handiti muri kuzvinzwa? Vanoziva chavakabvumira kuti vazotore chigaro chekuva vice president, vanotozviziva ivo VP waiwai. Handiti muri panzwa? Ngatisazoamplifya zvavanotaura zviya nenzira dzisidzo. Tobva tazvitora, bva tati tozvitora sekunge sezvinonzi ndizvo zvatinofanirwa kuti tirilaya nazvo murevolution munomu. Aya, revolution ndeyepovo, revolution ndeyemasi. Ngatizivei kusiyanisa zvinhu. Handiti muri kupaona vana veZimbabwe? Ngatizivei kusiyanisa zvinhu. Handiti mapaona vana veZimbabwe?
toda kuti tiavoide kuti tive nevatungamiriri vanonamatwa. Handiti ndo chinhu chatoda kuti tizive. Toda kuti vatungamiriri vedu ivavo vamuri kutaura ivavo, handisi kuramba, vese ivavo vamuri kutaura nevamwe vandisina kutaura. Kana vachiuya pachigaro vazive kuti no, chigaro chemuZimbabwe izvi chakugarwa zviri pachena manje. Hachichisiri chekuti vanhu vatore sekunge mutungamiriri sekunge mumwe munhu kana asipo havana kwekuenda. MuZimbabwe tine vanhu vakawanda vanogona kutungamirira. Tine vanhu vakawandisa vanogona kutungamirira. Nayo vatungamiriri vedu vatinodisa vanofanira kugara vachitoziziva kuti vatori pacompetition. Handiti tine vana vechidiki vamwe vari kutokura izvozvizvi. Pamwe New Zimbabwe yatichazopinda, pamwe mwana watakazvara muna 2000 ndiye achazotitungamirira. Remember that Comrade Robert Mugabe akatungamira aine kuma 23-24 years nyika yeZimbabwe. Saka ngazvaita kunge zvinoshamisira kuti kuna baba Ningi kana kuti Comrade Ningi. Aiwa, hazvisiri izvo zvinoshamisira. Hazvisiri izvo zvinoshamisira. Handiti mapaona. Varwiri vese vamuri kuona kubuda kwakaita vana vaIsraeri munyika yeEgypt. Munozviziva imimi, vamwe vazhinji munonamata imimi, vamwe makatodzidza Bible. Vakabuda munyika yeEgypt havaziriwo vazhinji vakazosvika muKenani. Vamwe vakazofa vari murodhi pa40 years dziya dziya. Pakatozozvarwa vamwe. Mutungamiriri akabva nawo chaiche asiri akazovatungamirira kupinda muKenani. Pakazenge pana Caleb naJoshua. Handiti muri kupaona. Vana vakatozozvarwa murodhi. Handiti mapaona. Saka isusu ngatiitei zvinhu izvi tichiziva kuti chatiri kuda rusununguko munyika medu. Hatisi kukontestera kuti aiwa Moses ndiye anofanirwa kuti apinde nesu isusu muKenani chete. Nekuti tikazomushaya tichatya kupinda munyika yeKenani. Handiti tiri kunzwisisana. Toda kuti titaurirane chokwadi vana veZimbabwe. Handitika. Muripo vanhu vakawandisa, tinotozviziva muripo makawandisa, makadzidza. Munotogona kutoti vatungamiriri vedu ava kana vachisipo vatinotarisira, kana kuti nyange vakati aiwa no, isusu aiwa zvakwana patakafambawo nepatakaitawo, takaitawo aiwa tiri kukumbira kuti pave nevamwe. Hazvitombotori kana even 3 hours tisati taane macandidates anokwanisa kuita maybe 6,000 muZimbabwe muye, vanhu vanogona kutungamirira nyika, vanotogara vachitoita administration yese yemupresidential office inenge yakatonatsonaka, nekuti vanhu vese vanhu vazvarwa murwendo rwenhamo nematambudziko, rwendo rwehondo. Saka maakuziva chinangwa chedu. Saka tinana Joshua vakawandisa. Handiti mapaona. Ndosaka muchiona vakuru izvizvi nyangodai mukaenda kuna Chamisa izvozvizvi, mukabvunza kuti naye advocate vanogona kutokutaurirai kuti inini chandoda kuti nyika isununguke, nekuti chakaita kuti inini ndizoti ndoda kuti ndisunungure nyika. Ndakanga ndaona kuti pakanga pasina vamwe vakanga vaine chinangwa chechokwadi, ndo zvakazoita kuti zita rangu ndizvitungamidze. Asi kana paine munhu anozvigona ngaapinde, kana neniwo ndinotobvumawo kutovawo pasi pake. Handitika. Saka ngatisazoti kana tichitaura papetoita kunge sezvinonzi tiri kuudzwa naAchamisa kunzi endai munorwira zita rangu. Zvinhu izvozvo zvinozovasiya Achamisa munhu anenge achisiri munhu anenge aine chimiro chakanaka. Zvinozoita kuti tizosiya achiwenga vava kuita kunge mumwe munhu anofungirwa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka tinofanirwa kuti tizviavoide. Ndopa pandinozotaura kuti let's protect our leaders first, nenzira dzekuvapa nguva yavo, nekuti they are doing something. Vari kutoita zvimwe zvinhu nezvimwe zvatisingazive. Munofanirwa kuti muzvizive vana veZimbabwe. Zvatiri kunzwa, zvatinonzwa vachitaura zvichipostwa, nezvimwe zvinhu zvatisingazive, vane zvavanenge vachitoitawo. Nekuti havasati vasvika varimo mujenu, tiri kufamba tese, tirimo murwendo. Handiti muri kupaona vana veZimbabwe. Ndo nyaya chete yandoda kuti nditaure nhasi, kuti revolution chete ndo inotibatsira. Handikanganwe kuti ndikuudzei futi. Nyaya ndatanga kutaura handidi kuti ndisiye ndisina kuidzokorodza, yekuti chenjerai kuitiswa. Saka garai pa one place, chengetedzanai, protectanai. Hatinei nemaevidences ezvinhu zvinenge zvichinzi zvaitika kana kuti zvabuda. Munhu anzwa chaanzwa ngaakurumidze kuunza pamhepo apa achiudza vamwe. Tidzivirirane. Inini yangu nyaya ndatoya nayo yekutokuudzai. Ndakuudzai inini ndikati pari kurongwa nyaya yekuda kuti vanhu rohwa, zviri kunzi vanhu vagarisa vasina kurohwa.
Saka vanhu vakutambarara vachipushana nevanhu vanenge vakapfeka makamaflash. Vakanganwa kuti isusu kana tikatuma vanhu vemakamaflash vanofanirwa kutiza. Saka nyaya yakuda kudzoswa vana veZimbabwe, nekuti vari kufungidzira kuti isusu kurevolution tiri kushambadza mazwi ekuti vanhu ngavawe violent. Saka please vanhu veZimbabwe, stay safe. Musakurumidze kureacta nepamwe panenge pasina kodzero. Tangai maongorora nekuona zvinhu. Kurumidzai kuonera, muudzane. Nyatsokuitaiwo even kana natural investigations enyu ezvamunogonawo kuitoitawo imimi nenjere dzenyu imimi. Anokuratidzai kuti musati maita zvinhu kana kupindura kana kutaura nevanhu, vamuri kutaura navo munovaziva here, vari kudei pavanenge vachitaura nemi. Hatisi kuda kuti vanhu vaite matargets ivo vari murevolution. Izvozvo ndakumbirisa. Ndakumbirisa vana veZimbabwe. Ndakumbirisa. Ngatisakanganwe gamba redu comrade Nyoka Yemabhunu. Tinofanirwa kuti pese patinenge tichitaura tinenge tichirimindana kuti chii chasara, chii chamira, tiri kusvika here, tiri kuwina here. Vana veZimbabwe ndo mazwi mamwe anokosha andoda kuti nditaure hangu kekupedzisira. Ndatenda hangu maita basa.